Hazvichaiti. Hazvichagoneki. Hazvichaiti Ruvarashe. Ruvarashe message yako yekuti tidzokera newakasenda ndakaiona. Tora hako kukudza izvi hakusi kukuomesera mwanasikana, asi kuti hazvichaiti. Kudzokerana hazvichagoneki. Nguva nemikana hazvichatenderi kuti weneni tidaro. Wakandiramba zvinorwadza. Ndaiti uchava rova rangu, zvakaramba hazvo. Mari vaiziva zvakatinakira. Takazama kukunyengerera zvikaramba. Zvose zvandaigona semunhu ndakaita. Asi parafini nemvura zvakaramba kusangana. Handiwe here waiti chero vakomana vanetsa. Handingaroorwi newe bhati miya rombe. Uchiti mashuru angu handiroorwi nemwana wen'anga ndingasukiswa akata. Hazvichaiti. Wakandirasisa wakandidadira. Ndaikuda zvaunoziva iwe. Kudzokerana hazvichaiti Ruvarashe. Nguva yandaikuda yakapfuura. Handina chandaiva nacho chisvino chinobatika paya. Rudo chete rwainditumwa asi hauna kuzviona. Wakandidira muto mudhihe chitiri kukoleji. Ukadzosa mafoto angu akabayiwa maziso nekambasi. Nhasi wodei kuneni wawaiti rombe. Icho itaundide nhasi. Chandaiva ndisina kare chisirini. Unge wakaparwa novane mari uri kwere. Hazvichaiti Ruvarashe. Hazvichagoneki. Vasikana musada zvakaunganidzwa sehonye. Wakakurumidza kumedza kusenga kuchada. Hazvichaiti. Handikupi mhosva asi mai vako vaida zvinhu. Vakakuti pana Bernardi warasika mwanangu. Takamusvina nemari kwete webhurugu rimwe. Chioma ndikupeke risingachinjwise fleki. Ivanzo wavakakusakira wakakutiza akaenda Joni. Akasiya akusakadza seshangu yerofa. Isingakururwi nekunopisa. Mose neshamwari dzako makaita mbiri yokuramba vakomana varombo. Muchiti hatidanani nana tumburai tihe. Tamunge munge zvinyurisina makushi. Maida zvinhu zvisiko kudzimba dzenyu. Mose makapera kurambwa. Zvinorwadza mwoyo. Asi kudzokera nena hazvichaiti Ruvarashe. Vasikana munoona nhasi kwete mangwana. Munokoshesa miti namaruva mazhinji, asi isina mimvuri nemichero. Hazvichaiti Ruvarashe. Maiti tofatiri venhamo here chero mai vangu yai vachiri kadzi. Ivo mai vangu wakavaseka kuti handingamboiti vamwene vane manga nokuri mamadhumbe. Upenyu hunochinja Ruvarashe. Kunyange zvakadaro kudzokerana nena hazvichaiti. Ndakaroora ndikachata zvaunoziva iwe. Kuramba ndotaura newe ndingaputsa imba yangu nowe ikava nemhosva. Kori Ruvarashe hazvichaiti.
ndichemera uchindiudza kuti uchiri kundida. Dango vashungudza varozvi. Kuda kuturura mwedzi kuti ive ndiro yamambo. Kuchemera nonzi kuti dzigadzire uchi. Nemago kuti achinje dzive tsambarafuta. Hazvichaiti Ruvarashe. Regangu ndigare naye dlini wangu. Wakadai nirombe ndichiri padurunhuru paguruva. Iwe zvinondida nokuti wakanzwa kuti dzimba nemota zvavapo. Hazvidaro Ruvarashe. Dzokerane nena Hazvichaiti. Kutaura zvose zvakusi kukudadira. Asi kudzamisa pfungwa sezvakaitika kare zvinorwadza. Ida munhu kwete kuda zvinhu. Rudo runokunda zvose. Hazvichaiti Ruvarashe. Irega kuchema ndapota Ruvarashe. Usaisa tariro yako mandiri. Vimba naJehovha dana kwaari. Hazvichaiti Ruvarashe. Titi tokerane Hazvichaiti.